toda kuti vatsvage iri muripo tobva tavawana ndiri totangisa masports nguva dzakaita sei dzakapera pabhora muzinzisa Mudara. Zvakanzi munhu anochengeta matuzi nenyama. Saka yanga iripo yanga iri nayo kuti firiji yainzi ichatorwa youya paground yotumburwa. Yotanga kutaurwa kuti iyi nyama ndiyaningi, iyi nyama ndiyaningi, iyi nyama ndiyaningi. Ndonzi Trimopi ndogara paForester J. Pano ichokwadi zveshuwa kuti sekuru ari kubata basa ende ari kubatsira. Pane zviitiko zvakaitika zvatikaonawo isusu kuti zveshuwa ichokwadi havasi kutinyepera. Basa ravo vari kufamba naro. Sekuru ndofunga pane imwe imba yavakaenda vakatitorera vakatuma munhu akaenda akauya ndobva vazoridza pito yavo ndobva munhu yakabata pabheki yake pito iri paground munhu akaenda tora ega vakaya nazvo. Munoone Mudara nawe unovhurika dzahombe pano paForester J Estate handiti but urombo kubatwa nevanhu pano panditi zvahombesa Mudara. Zvikunzi vamwe vane mafiriji kudhemu hasati yaona, zvikunzi vamwe vane madzedegu kumadhemu ikoko hasati yaona. Vanhu ava vakazvibvuma because pane vamwe vacho vainzi varipo mugrupu iroro vakachekwa vakazokumbira ruregerero vaitanzoni musandouraya sekuru ndokukumbira ruregerero ndobva vazochekwa dzimwe nyora dzekukumbira ruregerero dzavakachekwa. Saka firiji yainzi inobuditswa rero ngagone rotirondedzera kuti zvainzi firiji inoshandei iri kutsvaga mudhemu inoshandiswa iriswa madrinks iriswa chii mungagone here kana zvakadzanangura. Firiji yakanzi ine nyama dzevanhu nematuzvi but handimuone ndiri panguva dzemasports manya ndiri nguva dzakapera ndiri tofunga kuti isusu takataura ndiri ndikupa takamamisirwa vana vedu panguva dzewachi. Munoone Mudara ndiri panguva dzewachi panguva dzekupedza kutaura bhora ndiri Mudara wangu vanhu veva ndiri tofanira kupinda navo pesinari. Tikapinda navo pesinari ndiri tofanira kuona pavanotangira nepekugumira. Munoone Mudara ndiri vanhu ava dzimwe dzingetora hama dzedu but zati hama dzedu ndiri isusu ndiri toshaya pekuvabatira kana pekuperera kana pekuvatangira. Andiona Mudara ndiri vanhu ivava ndiri toda kuvatsvaga kusvika tawana. Tinovatsvaga tichivawana kupi hatizoziva manje kuti tinovatsvaga tichivawana but isusu ndiri zvemunyata ndiri toda kuti tivatsvage iri muripo tobva tavawana ndiri totangisa masports nguva dzakaita sei dzakapera pabhora. Muzinzisa Mudara pasport repanharo chaipo chaipo ndiri muona Mudara vanhu vandiri havasitombori bhoo. Munzo Mudara mhuri yedu chaichaiya ndiri ikurarama nelife kakama imwe yeyi but hama dzedu ndidzo dzikudhira dhiriripi
irora ndiri but vanhu vavo mudhara wangu anditi vanhu vanditi dakuvatsvaga zvakatarase tawawana vanhu vavo munondiurayisa but kupajekesa nditi pekuti ndakangoti ndio ukama wangu anditi but padhiri repanharo chacho randiti tinoda kuti vanhu vevanditi vatsvage zvakatarase tawawana. Alright. Taona mimi mauya kuzobatsirwa nasekuru vari kubatsira vanhu. Pane here zvazviri kubatsira nekuti muri kungoti pane vanhu vacho muri kutya kuvataura. Imimi dambudziko ramakabatirwa kana kuti ramakabatsirwa nderei? Mungagona? Mudhara wangu ka kurudzi kwedu kune urombo but munondiurayisa takaramba achitaura dzedeguro vanhu vasati vabatwa. Munondiurayisa mudhara wangu. Ari mufiriji momo zvakanzi munhu anochengeta matuzi nenyama. Tsanya yanga iripo yanga iri nayo kuti firiji yainzi ichatorwa youya pagiraundi yotumburwa yotanga kutaurwa iyi kuti iyi nyama ndiyaningi, iyi nyama ndiyaningi, iyi nyama ndiyaningi. Inonzi Joseph Kapunza, tiri kuno kumvuri kuForester J. Takazo kuti tidedze sekuru kaTipoti munharaunda yedu mune matsaona taisangana nawo. Kune vanhu vaifawo zinyatsarikano, vamwe vaingofawo nemamoto abhaiki, mumwe mwana wakangofawo achingodziomira akangoenda novigwawo. Saka nematendera aitawo sekuru kaTipoti manharaunda imomo mafarms ndo vanhu pavakazogara pasi abva vati sekuru kaTipoti ndauya kawazoyawo kupurazi kwedu kuJ. Mushure wabvono kuvhileji kwamaodzwa uko wakamboina mabatsiro vhileji kwamaodzwa ngaona naekedi ndipo pakazongouya kuno kuForester J. Saka pane paForester J wakatangosondra kapera vatangira kuti wachitsikisa vanhu mutanda. Vanhu vari kutendera mutanda vari kubatwa vachibatwa. Kuna vamwe vakabatwa ngava nezvinhu zvavo vamwe vaina vakaenda kundobvisirwa pamba pavo. Chinhu chavo ichocho chakauya chabatwa nasekuru kaTipoti. Vamwe vachina vakangobonzi endai kumba kwenyu, vamwe vakangobatawo mugoti nepapa bhegi yavo nemamwe mapirita avo vakaisa imomo noupfu. Vakasvika pagiraundi ndipo sekuru kaTipoti vazovatora mbuya vakatanga kuwashandira vati right isai papa bhegi yenyu vaisa papa bhegi yavo pasi. Sekuru kaTipoti havasiri vakabata murume wavo ambuya ndiyakati right tora pabhegi iyo chigeza maoko mavha ageza avha atizo imimi murume wacho chichirimo vhurai mapureti. Murume wacho paakavhura avhunduka avha ati mune nyanga. Zvakanzi mune nyanga zvakanzi zvakanzi saka nyanga iyi ndaisere kandi ndeyako yabva nayo kumba. Zvakanzi adzimai angu ndouya nezvinhu izvi. Zvakanzi right ndo machiitiko maitikira achiri kuita nanhasi vari kungotase vari kungotsikisa mutanda vachibatawo vamwe vanhu zvichingodaro daro vasati vapedza munharaunda yekuno kumvura. Let's go!
Baka. Kamera.